Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndichida kungoreurura izvo zvinokonzeresa kuti ndinge ndichiita sekunge mukuwasha wangu ndinomuvenga, uyo akaroora mwana wangu who is my firstborn. The reason as to why ndichiita sekunge mukuwasha wangu uyu ndakamuvenga, it was because paiva nenguva iyo yandaipota ndichienda neshamwari dzangu kumazowe. Iniwo mukoma, kunyange zvangu ndichienda kuchechi kubvira kudhara, ndainge ndichingoitawo zvekutengesa muviri wangu. Murume wangu akasvika pakutozviziva. Semunhuwo ainge achibatawo mishonga, ndakabva ndamugadzira murume wangu zvekuti even though the situation was very hard for a man to accept kuti mudzimai wangu ava kuita zvekutengesa muviri wake, because ndakashandisa advantage yekuti iye ainge achishanda sasecurity guard. Saka vaiti baba vari kubasa paya usiku, ndaitobuda nemafriends angu, taiwanzobuda kuma7 ndobva ndaenda ndobva ndanoshanda. Asi nguva zhinji ndaingoshanda hangu kubva kuma7 kana kusvika kuma10 ndobva ndatodzoka kumba. Ndaingoti kana ndikangokechwawo kana ka2 ka3 kamari ndinenge ndatovawo nekamari kekuti ndinge ndichizongotengawo at least ma1-2 sezvo murume ainge achishanda. Saka murume wangu aingondiona ndiine mari. Asi nerimwe zuva akati anetsana nasupervisor wake, ndokubva anzi chimboenda kumba. Then ndokubva asvika pamba ndesipo kwava kundifonera. Ndakadzoka kumba mukoma, asi ndakatanga ndadarika nekumba kwevamwe gogo avo vakandipa mushonga, vakanditi mushonga uyu unofanira kuti unge uchizotsenga apo paunenge uchitaura naye, achanzwisisa zvose izvo zvauchange uchizomuudza, kunyange zvisingamake sense, is going to understand. Ndichingosvika pamba, munhu ainge akaita kutsamwa akanditi kuri kubvepi, ndikabva ndamuti ndiri kubva kuchechi. Pamandifonera ndabva ndatongouya kumba ndichitya kuti unokwanisa kuzondirova, munokwava kutondihaga. Akati I missed you a lot, tava kutopinda mumba paya. Then ndakabva ndachizonosvipa mushonga uya mangwana acho makuseni, sezvavainge vakandiudza. Vakanditi ndige ndichimukira makuseni kuenda kuchimbuzi. Ndakaendako kutoilet, kwava kunoita tsvina, asi handina kuitira muchemba direct, ndakaitira patishu. Then ndakazoti zvino ndapedza, ndikaenda ndikanotora poto, ndikabva ndatanga kubika. Ndakamubikira sadza makuseni, ndikati ndoda kukubikira sadza nemuriwo une dovi, ndokubva ndachizomupa kwava kudya. Ini ndakakoniwa kana kumutarisa achidya, ndichifunga kuti ainge achitodya tsvina yangu. Ndikaenda hangu panze ndichiita tumabasa twangu, ndakatorutsa mukoma ndichifunga nezvazvo. Kubva ipapo ainge ava kutozviziva hake kuti mudzimai wangu kana ndisipo unotomboenda obva atonokechwa dzimwe nguva usiku hwose. Akangonditi unongondipawo respect yekuti ndinofanira kuzosvika uripo pamba. Saka ndaiti kunyange ndikakechesa zvousiku hwose, ndaitoudza munhu wacho kuti na4 unofanira kutoti unge uchitobuda uchitoenda. Ino ndaibva ndatomuka ndobva ndatoklina mumba kuitira kuti iye asazosvika mumba, uye zvekare muine munhuwi wevanhu vanenge varara vachiita bonde usiku hwose. So zvakazoitika ndezvekuti mwana wangu akazowanikwawo nemurume wake, ndokubva tachizosangana pane kamwe kabhawa kumazowe uko. Ainge ava kuitawo zvechikorokoza panguva yacho iyoyo. Mukomanashi iye handizivi kuti akazviona here kuti ndini, because ainge akaparara kudhakwa, kupera nekudhakwa, asi ini ndainge ndiri soba. Kubva ipapo ndakabva ndamuvenga, asi ndinototi kana ndikaenda kumba kwavo hapatomborina like masigns anoratidza kuti iye akandiona kubhawa. So handizivi hangu, zvimwe kuda angoriwo mukwasha ane hunhu hake asingadi kunyadzisa ambuya vake. Kana mukaposta nyaya yangu ndisivisiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section, asi ndo zvakaitika izvozvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so:
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndaitawo zvekuba, saka ndakabva ndachizobirawo umwe mudhara uyu mukomana Ashe ndakangoendawo pamakombi anoenda kubudiriro, ndopataiwanzo kupatrola ipapo. Zvino akati ari bhizi achibaya-baya foni yake, uye hwindo remukombi umo maainge ari rainge rakavhurika. Ndakasvika paya mukoma kwava kubvuta foni, ndikabva ndatiza mukoma Nashe ndikaenda ndikanoitengeserawo umwe mukadzi kuGulf. Mukadzi uyu mushure mekunge atenga foni iyi akasvika pakubhuroka, ainge ava kutoenda kunana Botswana achinohodha atova nematables akawanda, but akandiudza kuti iwewe pawakanditengesera foni yako iyi ndo yakakonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakubhuroka. Panguva yacho iyoyo I never even believed it. Zvino izvi zvakaitika kudhara. Zvino makazoti mava mugore ra2022 ndo pandainge ndava kuti kana ndikamuka ndainzwa mumaoko mangu umu ndichivaviwa mushure mekunge ndarota ndichirumwa nenyuchi. Saka nyuchi idzi mukoma dzainge dzichitotaura neni dzichitoti uchiri kurangarira here kuti une murume uyo wawakabira, zvino tatumwa kuti tinge tichizokuruma ende unofanira kuti unge uchidzosera foni iya. Mukoma Nashe ndakatarisa ndikabva ndatoona kutoti mumaoko mangu umu mainge makazara nyuchi. Pakuzonomuka paya mukoma maoko angu ainge achirwadza achivava. Ndakakwenya maoko angu kusvika achinozvimba mukoma. Kusvika pari zvino zvindo dambudziko iro randiinaro. Zvino izvi hazviitiki pose, ndinongoti pano nepapo ndinongokwanisa kungorota, so ndinorota. Kana ndarota ndichirumwa nenyuchi mumaoko, ndipo pandinobva ndachizomuka ndichivaviwa zvisingaite, asi hazviitiki nguva dzose, like zvinokwanisa kungoitika kana ka2 pagore, asi ndatambudzika. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kana ndikawanawo anondibatsira ndinokwanisa kuzomubhadhara mushure mekunge ndakwanisa kutanga kushanda, because kana kushanda kwacho ndikagoshanda sei mukoma ndichipota ndichirumwa nenyuchi kuhope, pandinomuka ndobva ndanzwa maoko angu achivava zvokuti ndinozvikwenya kuzvigwabvura kusvika maoko azvimba. Kubva ipapo ndakabva ndazosiyana nazvo izvi zvandainge ndichiita zvekuba. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo, zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Mukoma Nashe ndakararawo nefriend yababa vangu, saka ndodawo kubvunza kuti friend yababa vangu yakanditorera advantage here kana kuti rudo rwemachokwadi. Saka ari kuti ari kuda kundiroora. Mumarriage mangu first of all ndokusangana nemaproblems. Murume wangu iye sikarudzi yake haitoshandi. I only found out about this mushure mekunge andiroora. Ndakabvisirwa mukoma Nashe mari yandakabvisirwa inotosvika even kuma $19,000, asi ndaitofungidzirawo kuti he is a gentleman because akaramba kurara neni patainge tichiri mukomana nemusikana. Ndakazotambura mushure mekunge ndaroorwa because akatoita mwedzi wose achingorwidzana neni kuti ange achikwanisa kurara neni, ange achindibvisa kumandara zvichiramba, nekuti sikarudzi yake haitomboshandii zvachose mukoma. Nerimwe zuvawo akazotongonwawo zvimwe zvimapiritsi kutoita overdose. The reason as to why akazoregedza kuramba achimashandisa mapiritsi iwawo because ainge ava kuti ndiri kubayiwa ava kutadza kufema zvekare, because akanwa 1 rikaramba kushanda akabva anwa I think akanwa 6 mapiritsi ndokubva achizotanga kudikitira. Ndakatotya ndichitoti zvimwe kuda munhu ava kuda kutofa ini kana kufenda. Ndo zuva randikangoti takatongorarawo tose ndikaenjoyawo bonde nemurume. Kubvawo ipapo hatina kana kuzombokwanisa kuzomboita bonde. Saka ndakabva ndachizotanga kurota baba vangu vachiuya kwandiri vachirara neni. Ndikati zvimwe kuda baba ndo vari kukonzeresa zvose izvi, nekuti murume wangu ange achizoshaya simba mubedroom. Ndakabva ndati zvino ndoudza ani. Ndakashaya kuti ndikaudza ani, kwava kunoudza shamwari yababa. Saka shamwari yababa mushure mekunge ndamuudza akabva achizonditi
alright, it is okay, kune kwandiri kuda kuti ndinge ndichizoenda newe. Saka takazoti tiri mumotikari, akabva azonanavira ndokubva achizondibata. Sikarudzi yangu semunhu anga agarisa kwenguva refu ndisingachazivi chinonzi munhurume, ndakabva ndangodavirirawo paya. Akabva ati ngatimboendai kuguest house, tikabva taenda kuya tikabva tanorara tose. Akati iye unondida, saka handichaziviwo kuti ndoitawo sei. Nditori murelationship navo baba ivavo, ende ndava kutya kuti zvandiri kunzwa pari zvino dzimwe nguva ndinongokwanisa kungotanga kungorutsa, ende mazuva angu ekumaperiods akatodarika. Ndava kutya kuti zvimwe kuda yatova nhumbuka iyi apa handichatozivi kuti ndakagumisidzira kurara nemurume wangu rini. Ndikushayiwa kuziva kuti ndoitawo sei. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi makadi zvenyomukoma, please post my own story. Makavikawo chitupa changu pandakaputsa mhiko dzeurombwa hwangu, zvikwambo zvangu zvakabva zvatanga kundiita nekusim 2. Apa ndiri murume. Dambudziko ravapo now nderekuti ndava kutonzwa ndichitoda zvekare kutoitwa nekusim 2 nevamwe vanhurume. Pari zvino hangu ndanga ndisati ndatsvaka munhu, asi zvandinongoitawo ndezvekuti because I have that desire, ndinogara ndichiona mavideos acho iwawo evarume vanenge vachiitana, uye zvekare iniwo ndinenge ndichizvibatsira nemagroups. Zvekare ndinotopinda mumagroups akasiyana siyana pamasocial media ndichiita saizvozvo. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Hamunawo munhu wamunoziva here anokwanisa kundibatsira? Dambudziko rakaitika nderekuti sekuru avo vainge vachindibatsira ivo vaipota vachienda kunosimbisiwa kuZambia. Zvino vakabva vachizonetsana neng'anga yainge ichivasimbisa because ivo vainge vakaita ung'anga hwekutengera mashavi ekutengera, because vainge vasina mudzimu vainge uchibudira pavari. Saka vakabva vachizotorera umwe mukoma wavo wavaiti mwana wekwabamukuru, ndokubva vachizoenda vakabva vazonotenga mudzimu uya, ukabva wachizouya ukagara pavari, but wakasungwa mbira dzakondo vachiti nezvikwambo zvavo waimanikidzwa kupinda mumatare kana pauya vanhu. Saka vakabva vachizoona kuti vange vachiita zvinhu nekukasika, vainge vachitofanira kutoita zvokurombesa kuti vaite mari nekukasika, vobva vachizosiyana nazvo. Zvino vakabva vachizonetsana neng'anga yavo yekuZambia, ndokubva yazovatorera zvimwe zvinhu. Isuwo tainge takaromba kubva kwavari sekuru ava takabva tachizopinda ma1. Zvino zvinhu izvi zvakabva zvachizopanduka. Zvino mukuzonondipandukirawo ini ndainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichirara nevakadzi vakawanda kwazvo, asi dambudziko ravapo nderekuti izvo zvava kupota zvichindirara. Apa ndava kuita mafeelings ekuda kurarwawo nevarume. Ndingaitawo sei kuti ndige ndichirasa zvinhu izvi? Kuno umwe akambondibatsira akati kana ukakwanisa kuwana ng'anga yekuZambia inokwanisa kukubatsira, asi handisi kukwanisa kuwana munhu wechokwadi anokwanisa kundibatsira. Ndakatomboendako kuZambia ndikabva ndasangana nevamwe sekuru avo vakazongondidyira mari yangu mahara. Situation haina kuchinja, ndikatoti zvinhu zvakabva zvatowedzera kuoma. Ivowo vainge vava kutochiva zvinhu zvacho vachitoratidza kutoti ivowo vainge vasitombori nawo zvikwambo vachitoti ko zvinoita here kuti ungu uchingozviudza zvinhu izvi kuti ini ndafunga kuti ndinge ndichikusiyai pano, ndikazama kutaura nazvo zvinhu zviya kuti imimi mava kusara pano hazvina kupindura. Asi ndakazoti ndadzoka kuno kuZimbabwe zvikabva zvati ndozvaunga wafunga, manje uchatiziva. Zvikabva zvatanga kurara neni. Nhai ndikaitawo sei kuti ndige ndichidzinga feeling iyi yekuda kurarwa nevamwe vanhurume? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura nawo mukoma vedu ava mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndakanzwawo confession yeumwe mukadzi uyo akati
akadzvinya mwana wake akamukanda muplay toilet. Neniwo ndakaita saizvozvo mukoma. Apo pandainge ndichiri form 2 ndakamitisiwawo nevamwe ticha. Ndikangoti ticha ava vakatanga nekundibata chibharo ndokubva tachizotanga kudanana, but ndinorwadziwa mukoma nekuti vakandikanganisira upenyu hwangu kusvika pari zvino mukoma handisati ndava nemwana. Apa ndava ne37 years, saka ndinofungidzira kuti zvakaitika ipapo pandakazobvisa pamuviri. Apa nhombo yacho payainge yatova mu5 months ndakabva ndachizozvikanganisa chibereko changu because handina kana kumbogara ndakazobatira pamuviri. Mushure makunge ndazotizira zvekare ndikabva ndachizodzingwa nemurume achiti wakandinyepera because ndaitofungidzira kuti ndine nhumbu kwava kutizira, ndikadzingwa ndikanyadzisiwa ndichinzi ndainge ndichida kutorera murume uyu advantage yekuti andimitisa apa ndisina pamuviri. So ipapo pandakabatwa chibharo nasei vainge vachiti traina kuvolleyball, dzimwe nguva vaiti paya tichiita masports vaiuya vobva vatanga kuti bata. Saka iniwo ndakabva ndachizongotanga kuwirirana navo because kamubatiro kacho kavainge vachitiita ini kaindinakidza kachindipa mafeelings. One day kuofisi kwavo vakabva vachizonditi iwewe ndafunga kuita mukadzi, ndikaramba. Vakanditi unofanira kuti unge uchizoya kumba kwangu. Ndikaenda kumba kwavo, mudzimai wavo ainge asipo. Kwava kundimanikidza even though ndainge ndichiramba ndikarara navo. Vakanditi hakuna kwaunoenda, vaitya kuti ndaikwanisa kuzoonekwa ndichifamba ndichita zvokukamenera. Saka vakagara neni kwemazuva. Apa mudzimai wacho ainge ari kumusha. I then discovered kuti ndainge ndiine pamuviri. Handina kana wandakaudza kana ivo ndainge ndava kuvatya because vainge vandivenga zvisingaite. Ndokubva ndazoti nhumbu iya payainge yava ne5 months kwava kuzonwa mishonga iyo yandakapiwa nevamwe gogo vandakaudza kuti ndainge ndiine pamuviri. Ndakanwa mishonga uya usiku, ndo pandakabva ndachitanga kunzwa nhumbu ichirwadza. Ndikabva ndachizozvara mwana mukoma ndikanomukanda mutoilet. Ndo zvandakaita izvi mukoma. Zvose izvi ndichizviita mwoyo wangu wairwadza ndichichema zvekare. Kana mwana wacho handina kana kumbogara ndakamutarisa, ndakatongomunhonga pafloor kwava kumukanda muchipepa bhegi kwava kuenda ndikabva ndanochikanda muplay toilet. Ndizvowo zvandakaita mukoma. Ndodawo kuti Mwari vange vachindiregerera nezvose zvandakaita. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.